vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndauya pano kuti ndinge ndichizoreurura izvo zvandakaitira muvakidzani wangu, but uyu muvakidzani wangu ndakamugona nekuti raini rose rainge ranzwa naye. Zvakaitika mukoma before tisati tawanikwa, even though takazotanga kugara panext nepanext, tose takatodzidza pachikoro chimwe chete. Inini nemurume uyo akazomuroora tainge tichitodzidza in the same class, and ndipo pakabva pazobva grudge racho iroro, nekuti mukomana wacho vaiti kana vakanetsana, mukomana wacho aibva auya kwandiri achindikumbira kuti ndinge ndichienda kunotaura nemusikana wake, kuzosvika ndichizonoudza uyu mukomana wacho akazova murume wacho kuti munhu wako uyu I don't think kuti anokuda, because ndaitoziva kuti ainge aine vamwe vakomana avo vaainge achidanana navo, but vakomana ava vainge vachidzidza kune zvimwe zvikoro zvakasiyana. Saka iyewo semunhu wekuti ainge achida musikana wake akabva azoenda ndokubva azonoudza musikana wake kuti izvi ndo zvandaudzwa nanhingi ichokwadi here. Saka grudge redu rakabva razongobva ipapo, iye achiti the reason as to why wakaudza murume wangu inhau yekuti iwewe murume wangu unomuchiva. So takazongova vanhu vekuti taiva netumagrudge, but munoziva kuti pane nguva iya yekuti vanhu munenge muine grudge but musingabudirani pachena. That is what was going on at that time. Saka iye akazoti amitiswa, but akazotomitiswa inini ndatova nemwana wangu, ndokubva azongouya akatanga kugara pedo neni, we are neighbors. Saka takangochekerwa muraini rimwe chete iroro, takatanga tichawirirana zvokuti iye dzimwe nguva aitouya oswera pamba pangu because nhumbu yake yainge yakavenga murume wake. Saka aitouya kumba kwangu inini achiti zvake ari kuda turawo mafemo nekurohwa nekamhepo, but izvi mukoma zvakabva zvazotikonzeresa situation yekuti apo nhumbu yacho payakazobva akabva azotanga kufamba achiudza vanhu kuti inini ndini ndainge ndakamuroya, akabva ati inini ndainge ndakamushandisira mishonga iyo yakazoita kuti pamuviri apo paainge akatakura pange pachizobva, but chainge chisiri chokwadi mukomanashi. Zvinhuwo zvekuti zvakatongoitikawo kana neni zvakatondirwadza, asi chakazondirwadza ndechekuti ndakazotanga kunzwa mashoko evanhu ainge achibuda zvichinzi inini ndainge ndiine hanzi nyengerekezi, iyo inokonzeresa kuti munhu kana akazvitakura iwewe unokwanisa kukonzeresa kuti munhu iyeye ange achizobva pamuviri. Ndakarwadziwa mukoma because zvose izvi zvainge zvichitaurwa hapana kana chimwe zvacho chandainge ndichimboziva mukoma. Inini naye takazotosvika pakutorovana, asi ndakazozvidzora ndokubva ndazomusiya zvangu sezvo iye ainge ari munhu ainge aine pamuviri. Ndikabva ndangonyarara mushure mekunge ndaenda kunomukonfranta, akabva atanga kundituka achindipopotera, ndikazongobva zvangu pamba pake ndikaenda kumba kwangu. Life continued mukoma, kuzonosvika murume wangu achizowana basa kuHarare. Baba vakati vawana basa kuHarare gore rekutanga vakashandako vachigarako vari vega kuHarare ikoko. Zvino nguva yakazoti yakwana yekuti neniwo ndinge ndichizoenda kunogarako kuHarare ikoko. Uyu muvakidzani wangu negodo hanzi ndipo paakabva azofamba achitsvaka kuti ange achiwana mishonga iyo yaizokonzeresa kuti marriage yangu inge ichizovava. Ende zvechokwadi mukoma, zuva randakasvika kuHarare ndakabva ndarohwa. This was the first time murume wangu achindirova, zvekuti kana murume ndakatomubvunza kuti saka muri kundiroverei chaizvo chaizvo, chandakutadzirai chii? And at that time mukoma, kana iye murume akatoti apedza kundirova ndokubva atoti asi chii chaitika, handisi kuziva kuti chii chaitika. Iye akangoti ainge akaona rima kumberi kwake, so rima iri mukuzonofambawo ndipo pandakazonzwa kuti pandakabva kumusha hanzi ndainge ndakaberekeswa mweya iwoyo wezvikwambo. By the time yandakazosara ndichizonosvika kuHarare, aiwa mweya iya yainge yatondishanda kudhaya.
kudhara mweya yainge ichida kuti imba yangu inge ichizoparara. Kubva zvandakazopiwa tsanangudzo dzose idzi mukoma, muvakidzani wangu ndakabva ndatowedzera kumuvenga. Hongu ndainge ndakamuvenga, but apa ndainge ndawedzera nawo kumuvenga because zvose zvaainge andiitira, makuhwa ose awo aainge akaudza ruzevha rwose dzainge dziri nhema, but ndikazviudza hangu kuti hazvinei, munhu wese as long as uchingorarama unototi unge uchitonyeyiwa. Ndakati ndichingonodzoka kuHarare, murume akabva azodanwa kuSouth Africa. Upenyu hwakabva hwachinja kana iye akabva atotanga kutotaura neni. Apa achitaura neni mukoma, vanhu ava vamwe vaunenge wakasopesana navo kudhara ukazoona votaura newe, nguva dzavo zhinji vanenge vatori pakutoronda kuda kuziva kuti mishonga iyo yavakakushandisira ichiri kushanda here. Ndizvo zvainge zvava kuitwa nemuvakidzani wangu uyu. Saka ivo baba vachitaura vanoti umwe musi pavainge vari kubasa, mota yainge yatopedza kulodwa for madelivery. Hanzi ndakangonzwa sekunge ndakarumwa nenyuchi pagumbo apa. Mazvimbiro ainge akaita gumbo rababa ainge achityisa. Mukoma takazama kumhanya nababa kuchipatara, ndokubva vaadhimitiwa. Vakabva vanzi vaifanira kuti vange vachizoitwa operation nekuti mainge muine dzimwe mvura idzo dzainge dzirimo mugumbo rababa. But mukoma kana zviri zvinhu zvemashiripiti, baba vakati vachingobva mukunoitwa operation ndokubva vangogara kwe2 days. Tikabva tatoona kutoti urwere huya hwainge hwatotapukira uchibva kune gumbo ravo reku-right uchienda kune gumbo ravo reku-left. Mukoma ivo baba vekwangu vakagara muchipatara for 4 good months. Apa at that time ndainge ndisati ndanyatsokuwana basa rekuti it was a permanent job. Zvainge zviri zviya zvekutongoti kia. Ndakatambudzika mukoma for a very long time. So madzibaba vaya vakabva vandipa zvekare mimwe minamato, vakabva vati ndikuda kukurakidza kuti muroyi wako ari kukuroya ambori ani. One day ndakati ndichida kutoenda kunoona baba kuchipatara, ndakangonzwa nungo so ndokubva ndangobatwa nehope. Ndakati ndakarara ndikabva ndatoona kutoti mumba mainge baba vainge varimo mumba but vainge vakaradzikwa pafloor. Ndakati ndamuka kudai ndichinodongorera ndokubva ndaona kuti pafloor ipapo painge pakaradzikwa baba, panext pacho nayewo mukadzi uyu ainge akapfugama akatopfeka magemenzi ake, asi ainge akabata rimwe zimbiya iri rainge rakazara netsono. Saka tsono idzi ndo dzaaipota achitora achibayirira mumakumbo emurume wangu. Pakabva pazotaura izwi iri handina kuziva kuti rakabva nepi. Munhu uya akataura akabva ati kana tsono idzi dziri mumbiya kana dzazopera paya ndipo paanofanira kuti ange achizofa. Mukoma ndo zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika pamurume wangu. Ariko kuzimu ikoko aipota achitobaya murume wangu netsono achiitira kuti kana tsono idzo dzacho dzaakanzi ange achitenga paya padzinenge dzapera then murume wangu obva azofa. Ndakamuka mukoma nachi ndikabva ndamhanya kumba kwamadzibaba vaya, then ndikabva ndavaudza kuti madzibaba makanditi kana ndikagara ndazoona muroyi wangu ndinge ndichizodzoka pano. Zvino muroyi wangu ndakamuona madzibaba, ndadzoka pano. Madzibaba vakabva vazondibvunza kuti saka muroyi wako uyu uri kuda kuti ndinge ndichiita sei naye? Ndikabva ndati madzibaba, urayai munhu, kana zvichibvira ndinoda kuti munhu ange achifa, nekuti shuwa angandiitira utsinye hwakadaro kundiroyera murume wangu inini ndisina kana chigumbu naye. Madzibaba vaya vakabva vati zvino mhiko idzi dzauri kuda kuti dzinge dzichizoitika pamuvakidzani wako uyu dzinotiremei, unofanira kuti unge uchibhadharawo pakuru zvekare mhiko idzi. Iwewe unofanira kuti unge uchikasika kudzokera kumusha. Kana wadzokera kumusha ndichazokuudza zvose izvo zvaunofanira kuti unge uchizoita. Ndipo paya pandakabva ndazodzokera kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha it was not easy because ndaiziva kuti kuJoni uko ndainge ndasiya murume wangu ari muchipatara. At that time ainge ava kungozviitira, kana kutoilet ainge ava kusagona kuenda because makumbo ake ainge anyanyisa kuzvimba. Mukoma ndakazoti ndichinozvika kumba kudai so sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba, uyu muvakidzani wangu ameno kuti akazviziva sei because pamba ndakasvika around 2 am
Saka muvakidzani wangu iye akabva atanga kudanidzira achiti, vejoni, ko hamutiudzi seiko kana muri munzira muchiuya? Baba vainge vakati ndaifanira kusarakidzira kuti pane zvandainge ndakaudzwa. Mangwana acho makuseni vakauya mukomanachi, but havana kuda kupinda pachivanze pangu. Vainge vakabata huku vakabva vati, huku iyi urayai, ndeyenyu, urayai vejoni. Mukoma ndakabva ndatora huku iya ndokubva ndaislota, but ndakabva ndati kune vana, iyi hatiibiki. Usiku hwacho ndikabva ndazoitora ndikabva ndazonoikanda mutoilet. Madzibaba vakabva vazondifonera na9 vakabva vanditi, nhasi madzimai ndipo pamuri kufanira kuti munge muchienda kunoparadza mhiko dzake mukadzi uyu, mhiko dzaakaita against you and your husband. Saka usiku hwacho ndakamuka mukomanashi pakati paho usiku, ende ndakabva ndanzina madzibaba sezvaanongoita iye kuti anongopunyaira asina chaanenge akapfeka, ndozvamunofanira kuti munge muchiita. Ndakabuda mumba usiku mukoma ndisina kana kumbopfeka kana anything, but hana yangu yainge ichirova because bamunini ivo vainge variko kumba at that time. Ndikati saka bamunini kana vakazondiona ndisina kupfeka ivo vachazoti kudii, but ndakabuda mumba ndakabva ndanzi once ndangova pakati pechivanze ndaifanira kuti ndinge ndichizofamba nenhendesure ndichienda kumba kwake. Hanzi kufamba kwandainge ndichiita nenhendesure kwainge kuri kutorivhesa iwawo macases nemhiko dzacho dzaainge akaita pamba pangu. Saka pane nhombo idzo dzavainge vakandiudza, vakanditi ndichingosvika chete nhombo idzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzisoka mumvura. Apa pandainge ndichifamba nenhendesure, inini ndainge ndichitora mvura iya ndichikusha apo pandinenge ndabva mukutsika. Ndakafamba mukoma kuzonosvika ndichinopinda pachivanze pake. Ndakati ndasvika pachivanze chake ndikabva ndazoemta mvura iya, ndokubva ndazotora matombo aya ndikabva ndamakanda pamusoro pemba. Ndakanokanda pamusoro pekicheni yake yehuswa ndichiitira kuti matombo awa asaita noise because paiva nedzimwe dzimba dzainge dzakapfurirwa nemazen'e. Ndakati ndapedza kudaro mukoma ndichingonobuda kudai ndakabva ndazosangana naye mukadzi uyu. Ndakasangana naye akasungwa maoko zvekare nemakumbo, asi aifamba akasungwa kudaro. Ndakabva ndati izvi zvandaona ndezveusiku, ndokubva ndangosiyana nazvo. Mukoma ndakabva ndadzokera hangu kumba madzibaba ndikabva ndava updata zvose izvo zvainge zvakaitika. Ivo vakabva vati mirai muone, iye achati achingonorohwa nezvinhu zvake, murume wenyu kunoku ndichatokutumidzirai mapicture kuno murume wenyu anenge ava kutofamba. Mukoma ndakagara kuda kwe2 weeks apo pandainge ndatoti zvinhu zvamadzibaba izvi ndezvefeki, regedzai hangu ndidzokere kumurume wangu. Mukoma ndipo patakabva tazongonzwa yava mheremhere, kochii. Murume wacho ndipo paakabva azobuda achimhanya achiti iye mukadzi wacho ainge atemwa nechiva, ainge akarumwa nechiva. Vanhu vakabva vaungana vachitsvaka chiva chiya because ainge akatemwa nechiva ichi pano pekuti painge pari pachena. Saka chiva sezvatinongoziva kuti hachitizi zvekudaro, takachitsvaka chiva chiya asi mukoma chakashayikwa pachena. Apa makumbo ake ainge achingozvimba, akazvimba mukoma kuita sekunge achaputika. Mukadzi uyu akaita gore rose achingorwara kudaro. Nanhasi uno makumbo ake awa achiri akangoita matanda, kutofamba chaiko haakwanise kufamba zviri normal, anotoita zvekutofamba zviya achiita zvekutokweva makumbo, haatogoni kutofamba for a very long distance. Izvi ndo zvandakaita muvakidzani wangu, ndakakanda nhombo pamusoro pemba yake mushure mekunge aroya murume wangu. There are times when I regret, but ndinoti ndikati regretei ndobva ndati kodai ndisina kuita zvinhu izvi, zvimwe kuda ndingadai ndakaluza murume wangu, my only love. Mukoma sometimes varoi ava vanotodawo kutoti unge uchitoitawo muroi, nekuti kana ukasatoita muroi haiwa iwewe ndiwe unozoluza everything that you have. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakati ndabva kumusha, pandakadzoka kuno madzibaba vakabva vanditi mune nyora dzamakatotemererwa. Ipapo hanzi pandakafamba usiku
ndisina chandainge ndakapfeka. Hanzi handina hangu kuzviona, but paruvanzi pake muvakidzani wangu uyu painge pakazara varoyi. Pavakandiona ndichipindapo pamba pake vakabva vati uyu tafarira zvivindi zvake, anofanira kuti ange achitijoina. Ndokubva vazouya, ndokubva vazonditemerera nyora idzi mukoma ndakadzikweshewa kumusana, dzainge dziri 4. Ndakati ndapedza kukweshewa nyora idzi makabva mabuda zvinindi zvenyama. Vedare zvakangoma hazvo vedu we, asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu mago back to sender awa. Hanzi varoyi vakapedzera vava kutoda kuti ndinge ndichivajoina nekuda kwezvivindi zvandakaita. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini nemukoma baba vangu vainge vari a medical doctor, but kuzonosvika vachizofa baba vaigara vachingondiudza imwe nyaya vachiti he was full of regrets. Baba ivo vanoti vakapa umwe murume what he called wrong medication, and the medication iyoyo ndiyo yakazokonzeresa kuti murume iyeye ange achizoshayika. Kusvika vachizonofa baba vangu on a daily basis he would speak about this man, vachizvishora vachizviblema vachiti ivo dai kwanga kuri kunzi he had not given that man wrong medication, murume iyeye angadai achiri mupenyu. Yo vedare ndo imwe short message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Handizivi kuti ndiri muroyi here kana kuti ndakangoshandiswawo panguva yacho iyoyo zvinhu izvi pazvakaitika. So zvinhu izvi pazvakaitika mukoma, ndainge ndichitoriwo musikana wechidiki, ndainge ndichangotanga first term yeform 2. So ndakatomboita I think this was about 2 months every day mukoma. Ndaiti kana ndikanorara paya ndaibva ndatanga kunzwa maungira sekunge vanhu vainge vachitaura neni vainge vari mubako kana kuti mugomo. And vanhu ava vaingoti kana vakatanga kutaura ndaibva ndatokaruka ndava panze. But each and every night ndaizomira pamba pevamwe gogo avo vainge vachirwara at that time. Gogo ava pavakazongonoshayika, zvinhu izvi hope dzose idzi nezvose zvainge zvichiitika zvakabva zvazongoti zii. Saka ndaiti paya kana ndikanzwa mavoices iwawo, pandaizovhunduka kudai ndaibva ndaona kuti ndinenge ndakatomira panze, but pawindo ravo gogo ava ndisingatyi ndisingaite sei. Ndainge ndichingomira throughout the night, ndakangomira ndakatarisana newindo ravo. Apa gogo ava vairwara sei mukoma, vairwara zvisingaiti kuti nditi gogo ava vainge vari muroyi. Ndinorambirana napo because gogo ava muraini ndiwo munhu wekutoti wose ainge aine chinenge chichimutambudza, waiti kana ukangoenda kuna gogo ava vakakunamatira waibva watopora. Apa vaiva nemwoyo wakanaka sei, even though vainge vari murombo, but vaizama kutobatsirawo vamwe vainge vachitotambura. But gogo ava vakangoti vachingonoshayika mukoma, hope dziya nekudanwa ndakarara zvose zvakabva zvangopera. So handizivi kuti ndakangoshandiswa here ndichibatsira mheno pamwe vavengi vavo ivo gogo ava kuti gogo ava vange vachizofa, kana kuti nditoriwo muroyi just that handikwanisi kuzviona kuti ndinoroya. But ndo spiritual encounter iyi yakaitika pandiri. And the other thing chinoitika pandiri now ndechekuti kana ndikatsamwira munhu, izvi ndakanyanya kuzviona pamurume wangu zvekare nevana vaamai vangu. Kana tikatsamwidzana munhu anobva atosangana nerimwe dambudziko rekutoti rinenge rava kutoda inini kuti ndinge ndichirisolva. Wangu murume akangondirova ka1 patainge tichangobva mukuwanana, and akangoti achingobuda mumba makuseni achienda kubasa, ndokubva atosangana nananyaupi akabayiwa nemapanga mukoma, zvekuti it was by the grace of God. Saka ndo zvinoitika pandiri kana ndikatsamwidzana nemunhu anobva aita rimwe zimunyama rinenge rava kutoda kutoti inini
ndinge ndichitomuregerera so that akwanise kuzorarama a normal life. Ndiyo spiritual encounter yangu iyo mukoma. Kana dziri nyaya dzezvipoko, just that bhuti vangu havafariri zvesocial media. Bhuti vangu vaigara vachingosangana nazvo zvipoko, ivo vaiita zvekufudzawo mombe. Saka mhuri yacho yavaishandira, vanhu vacho vainge vaine kautsinye kaya kekuti bhuti vaiti kana vakarasa mombe obva vanzi dzokera unodzitsvaka mombe idzodzo. Saka vaiti pose pavanenge vabva kunotsvaka mombe dziya since tainge tichingorara in the same room, vaibva vangoti zvandasangana nazvo ndasangana nechipoko. Then vaibva vazoti chakuudzai mangwana. Nyaya dzezvipoko hadzitendedzwi kuti unge uchiudza munhu usiku, zvinozotaurwa mangwana acho makuseni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndainzwa maungira, mavoice ainge aine maungira. Pandaizomuka, ndaingomuka ndakamira panze ndakatarisana nehwindo revamwe gogo vainge vari serious neurwere vachirwara. Pavakangofa hope dzacho dzikabva dzangoti disappear. Kuti ndo zvinoitika here izvi, munhu paya paanenge ari serious neurwere, kuti panenge patori nevaroyi vanenge vachitongotenderera pamba vachitowedzera urwere. Zvakangooma hazvo veduwe.